inini andikakunyeperi andirape ndoita asi andifurova mazuva ano urova mutoriro sekuti ngarambe zvekuti ndikarambe hazvisi kudiwa uroida bhesi rako rwaurandiri ndode kuti ndikutotsvaga nekutoti rinani akudhara kusikana akuchana kuita seritane mari dzavanhu apa isisina mari neberi akudhara ndekupi ndokakuti kubhuli nekupi ndokandinewazere kwandakatongochicharazwa pekuti ndakati jadzaikwekwaizesa atechigo chiunoonekwa ndokwaita ndadini waiziya tokuziya wandowezere but hatikuti ka no to drugs mudare mazuva ano ka ka his excellence wakati no to drugs kwete zvokunyeba apana aipikisa ende arikuramba afanira kugadziswa boys asati anzi akurambiriri andikana mana ndizwa taurawo izvo hatipikisi ngaturatidzira asi kudiwa cheperi ngatimire zvekuita se zvekuda kudhakwa zvekuratidzira ndosikadiwe cheperi vanhu vari kufaka vazere chikurwadza vanhu vakuru manje kuti nyeperi ende then asi zvekutamba nazvo boys nekupenga vanhu vakufa nekupenga vana vadiki izvo ifanira kubvira ze wakanyanyovhara fezula manje nini ona kasikaisoma ona usai maproblemu mamwe achona asiko ekuti isi tomagona kumazere vanhu vauzati vanofanira kubatsirikana nei kunamata uzare ndo zvinofanira vanhu uri kunamata here ini ndikangoti handisi kuita follow up nazvo every day asi pandozvifungira noita sei ungozviita ndokunamata vaizeve ndizvo chechi yako yaunenge ndeipi iyoyo yedu inopindwa mumba kwedu ipi inonzi chii kwamagogo isalvation hall unofamba uenda uri ufara uenda kuchechiyo handiende zatinei aya machechi anabaptist varipo hapasi padhuze iwe ende wata padhuze pekuti iwe aya ari kuuya abaptist pane kusine harare aya wangokanda dombo uri padheni pako wanamata tataure kure kwasikasweda zvakakutaura saka dread wakabisiri ndatogirezwa vakunzi chii vanhu vazongondinzwisisa uzereti nekwandike noshandira kure zvokuti vanhu vazondiitikana kuti mbavha hazvirambe vaizere kani kemutoriro kaonakwa kalaita aiwa akauzereti anobatidza vakadzi vanoruka mabraids vanotoshandisa malaita ndirano akawanda then smoking chete then kuda starting burning malaita makati zvenyu makasimbe atine time taikutana kuti yatautese indazvakwatese iwono kana uchiti ndoda ndibudewo hapasina zvauri kuita umboone makushanda ro atindumazere kuti asi kuti ndikabva ndatoti iwewe ati adzora ngoya andi asati hapana chati chambodzora it's obvious one wakunokumbira kuti ndionewo zvakamabhula wangu ndiye inini azere mufano wako azere ndine maplans angu ati ndakatokomerwa ukona mufano veve vanotenga ari kumberi nezamabhulangu chini vanoba mari vazere isati ibi azere ndovana vakachena vazere vanopedzera masipati fanika murudi aninoziva zvekuti anenge achivhara vanhu vake vaziva kubva kwavo kuti matenesi anotenga vatikona chii ini handisi kuita izvozvo ini asandibhambe kuti ndinosaga kutimbiswa apa ndopiwa mari kana ishoma upiwa mari kana utimbiswa 50 cents aiwa asi kubvuma mari dzekuti inini nditonayo zvekuti iye atofanira inotangira pamari iyo kana ukatimbiswa dora yewa depends kuti pakakura sei chindima $3 kutoenda kubarabadi here kumusha kumunda prazi ndakutaura zvekuti kana munhu wekupurazi chaichai asi upiwa $3 iwe kai iwo munhu zvakaoma haangasanyevi anika munhu wekupurazi asi upiwa chindima so hakuna nechakupiwa apiwa sadza then ukaguta zvinonesa utsvaga wega kumwa mvura yeperi zveshe kusina mari yekuti munhu anozopiwa plus mvura iri kubuda mupombi
geza magetsi akawandisa iwe kete zvikunyeba apa ausunova bhavhu futi apa mvura yakawandisa iwe zvafana ipapo anozere kuti vanhu vairoseka anzani wedu anzani ko panoda kutaura vanhu mazita usati anonetsa kuwana havasikazivi afiti aiwa uyu anzi skidingidingidingidi fanchoka aita sefanchoka akatomboita mari akutoita mari achikutora I think so zati nini asurira mazuva ano asafite but zvake kuti zvakanangana uzati inasina musaka naye zvakadzura vanoti anongozokusumukira chete nyemberi but vanhu vakatozonoti kupromota chibenzi anozi saka kusazikanwa anozereti zvakatongova vanhu kutoti akambomuseka then iye akatadza kuzviona kuzerevha aitenge zvebasa vanhu zvazoramba chibhuhwa datsaikona iye asisiri padhiri kutenge zvinhu zvake zvifana kufana bo vanhu vada kusapota kutenge kupenga usati vanhu vakamboda kusapota izvozvo hakuna vanhu vanobatsira munhu akatoona kuti akupenga cheti kwaanotogona asara nacho isapoti akasapota nyamberi vanhu mabhosi akasazvona kuti azviite unezeri kwauzeri ndosaka sina sendi zvoti kana sina to shando patime akamborira iyoyo anotora mari yepakamborira ipapo akatora saka akatoshanda zvekutoti sei asiri kusadzoka mugemu iye fanchoka unosa nei vanhu avanosapota chibenzi avanosapota chibenzi iye usati vanhu vanotenge vakapenga vakamusapota kuseri zvekuti iye usati akaramba achiita izvozvo because yake eskiri then iyo mdara ndanokudaidza tikatifanira kumukwata ino ndani aifataura izvozvo but iona ava vasadaro isusu tofanira kuzotadza kuzononga kuti ungati iye hanzvadzi yedu hamena kuti ndezvipi zvandikuoneswa mapiche kuti uzeri munhu samuwani unofanira kutenga chikwatawo waizeni nyeperi straight hakuna ukwanisa kushivha makapana ukapiwa tekniki yose apa zvinhu zvacho kugena ground zvakasiyana mutauriro nyeperi taurako waizei iwe